vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages iko zvino tapinda zvekare mune umwe mwedzi waApril. Saka kana kuri kunzi last month hauna kukwanisa kuseva, mwedzi uno unofanira kuti unge uchizotora ka 10% obva wazoisa paside, then goreo richinopera obva wazozvipawo bonus, noti zviya zvekuti unozotanga kucomplaina uchiti murungu wangu haana kundipa bonus. It is time to save. Kune avo vari kukwanisa kuseva ma 10% avo from their salary, let us say I am in the comment section kutira kuti tinge tichizongowanawo shungu nesuwo titange kuita shungu dzekuseva. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu ekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukomanashi, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Yangu nyaya mukomanashi yakamira sekudai so: kana kuri kunziwo mwana wemumhuri kana akauya, especially kana ari very young, but I think kuti kunyange munhu watomachua unokwanisa kuzongonyengerekana nekuda kwemari. But nyaya yangu mukoma inini yandiinayo, it is about my little sister wangu uyu mukoma, kunyange zvake akazokwanisa kusurvive, but I can say kuti zvinhu izvi zvakatomuaffecta mentally. Nanhasi uno tichiri kuzama kuti tinge tichitonamata, kutofambawo tichinamatirwa kuti pfungwa dzake dzinge dzichidzokerekedzana, because iye anozviita like munhu ane one yakashota. Zvakaitika munin'ina wangu uyu ainge ari kutechnical college, saka ikoko ainge achingogara ari ega. Freedom ainge ainayo. Inini kuno kuSouth Africa ndaingoti kose kandinenge ndawana, the first person wandaitanga kufunga nezvake was my little sister wangu uyu mukoma. Ndakamutengera even a laptop asati atombosvika kana form 4 ainge atova nayo. It was how much I wanted her to succeed, because ndainge ndichizviudza kuti isusu vamwe sezvo tainge takatofoira examination yeupenyu, chimirai ndinge ndichingoitawo macorrections pamunin'ina wangu. Zvadaro munin'ina wangu uko kwaainge ari kutechnical college kuya akabva azosangana nemukomana wake. Achisangana nemukomana wake uyu, inini paakatanga kundiudza akanditi, sisi mukomana wangu uyu ane mabusinesses. Ndakamubvunza kuti ko mabusiness acho aanoita mabusiness business mukomanashi harina kubuda, kuzosvika bamukuru vake vazotoseka vakati, mainini chenjerai kuti nerimwe ramazuva muchazongokaruka pamba ipapo pamunogara pasvika CID mutora shanga mubva manorohwa, ende muchanorohwa magadziko enyu zvekuti muchanzwa bhata. Ndipo pakazotanga kubuda nyaya dzekuti ava bamunini ava ivo vanoita zvemacastles, hanzi vanotombopota vachinotora motikari kunana Tanzania, Zambia vachiuya vachidzitengesa muzimu. Bamukuru vakabva vati kana kuri kunzi bamunini ndo business ravo iri ravanoita, zvinoreva kuti isusu kana tikatounganidzawo kamari tichakwanisa kutoti ivo bamunini vange vachizotipa motikari kunyange pashoma tinokwanisa kuzovabhadhara mari yavo. But kuti titi motikari dzacho takambogara tadziratidzwa mukoma pamapictures, bamunini vaingova munhu wekuti kana ukangotaura navo vanenge vangori parani vachingokudza kuti izvezvi zvigulezi pane kwandiri kutomhanyira kuenda. Saka nguva yekuti tinyatsokutaura navo pama WhatsApp tainge tisitomborina, takabva tazoenda mukoma. Then takati tasvika kumba, ivo bamunini vakabva vazoti, imi chiregedzai kusvika kumba because ndikuda kuti munge muchiuya kuno kufirst. Tainge titori pahiking spot yekuti isusu tinge tichienda kwedu manje kumaruzeva ekwedu, because tinongoita zvekungosirwa muhighway. Bhazi rainge ratosimuka mukoma, tikabva tati zvino bamunini komadii magara mangotiudza kuti imi munoda kuti titange tasvika kumba kwenyu. Bamunini vakabva vati hainetsi, inini zvandichaita ndichatsvaka one of my friend ndiye achauya kuzokupikai up. Mukomanashi takauya kuzopikwa up nerimwe ziFord Ranger rainge risitomborina manumber plates. Muchinda uya akabva ati ainge atumwa naivo bamunini vedu ava, ndokubva tazotakurwa chibva apo patainge tiri pahiking spot, ndokubva tazoendeswa kuHarare. Mukomanashi takati tichinosvika kuHarare, kuti nditi imba iyi yandakasvika ndikarakidzwa ichinzi ndiyo imba yacho ivo bamunini, kuti nditi imba a 23-year-old boy mukomanashi. Nanhasi uno kana ndikafunga nezvazvo
mukoma kunze uku vanhu vari kubata ende vanhu vari kubata mishonga inotyisa. Imba iyoyo yainge yakakurisa mukoma zvekuti wega waiti uchisvika pamba pacho unototi pamba apa kasi panogara president here. Yainge ine mamwe marooms. Akatitora mukomana ndokubva atanga kutipa a tour of the house. Ndega ndakazosvika pakuneta ndikati bamunini, you will give us a tour another time. Apa tainge tichiri downstairs tisati taenda upstairs. Then takabva tazorakidzwa bedroom redu sezvo tainge tiri vanhu vainge vakaneta ndokubva tageza mukoma tikabva tarara zvedu. Chikafu ichocho mukoma, but inini manje handina kukwanisa kurara. Ndainge ndakaneta mukoma, but ndakangorara ndakagara so. Ndaingoti kana ndikada kunobatirwa nehope then ndobva ndakonzwa hana yangu yechirova. Apa murume wangu ainge achitoridza zvake ngonono, but pano nepapo aimboita achichema zviya zvekuti semunhu abatwa nemadzikirira. Inini ndakangorara ndichingozvibvunza kuti ko pamba panapa chii chiri kumboitika pamba panapa. Asi mukoma hope dzakaramba kubata. Mangwana acho makuseni murume paakazomuka ndakamubvunza kuti ko chii chainge chichiitika kwamuri kuzobatwa nemadzikirira kudaro usingaperi. Murume akabva ati unoziva, maybe unokwanisa kungofungidzira kuti bamunini ava ndinovanemera, but bamunini ava vanenge vakaromba. Ndikabva ndati why wadaro, why wati bamunini vakaromba. Iye murume wangu akabva ati ndarota bamunini ava vanga vakamira panze, but vakamira panze bamunini vanga vakapfeka gemenzi ravo rired. Pane chimwe chinhu chavanga vakabata changa chichiita kunge chihari kuita kunge chipoto, but chipoto kana kuti chihari ichi chavanga vakabata changa chichipfungaira chiutsi. Ndokubva vazotendeuka manje vakabva vazotanga kufamba vachipinda mumba. Iye murume wangu ainge achindiudza kuti ainge achingofamba achiita zvokuhwanda, achihwanda nefurniture. Hanzi bamunini vakazoti zvino vava kukwira masteps. Vakati vasvika pakati pemasteps vachienda upstairs ndopa vakabva vazokurura zigemenzi ravo riya. Vakati vakurura zigemenzi ravo then bhodhi yavo yakabva yazotanga kushanduka ndokubva yaita bhodhi yeshato, but kumusoro uku vainge vachiri nemusoro. Shato yeya ndokubva yatanga kufamba ichikwidza masteps kuzonosvika yasvika upstairs. Saka iye murume wangu anoti paakangozonotevera kudai akati achingonosvika mupassage yekuupstairs ndokubva azoona kuti kwainge kuine imwe room yainge yakavhurika door. Iye paakada kunodongorera murumu imomo ndo paakabva azongosundirwa murumu imomo neshato yaya iyo yainge yava kuda kumudya. Saka pose apo paainge achibatwa nemadzikirira ndo zvainge zvichiitika kwaari kuti aingorota ivo bamunini vakamira panze then obva azovatevera mumba kuzonosvika iye achizonovharirwa murumu imomo achida kudyiwa neshato iyoyo. Pandakanzwa nyaya iyi mukoma ndega ndakanzwa hana yangu ichirova. Ndikabva ndati unoziva, nezuro handina kana kumbogara ndakakwanisa kana kumbobatwa nehope. Ndaingoti kana ndava kuda kunorara then hana yangu yobva yarova. Iye akangonditi ameno maybe ndiri kungovafungidzira, but bamunini munhu ane mwoyo wakanaka because ivo bamunini taitoti takagara navo, so nyaya dzavo zhinji dzainge dzingori nyaya dzekuti vanenge vachingokumbirwa mari nehama dzavo vobva vatoti alright ndichatuma nhingi achaya kuzokupai mati mwana haana school fees. Saka kuti titi munhu akaromba iye achirakidza kuti ainge ari pakati pekubatsira hama dzake kudaro, hatina kana kumbogara tapindwa nemweya iwoyo. The second day mukoma ndakangonzwa zvichinditi dzokera kumba. Takazoti tapesana navo bamunini ava vakandipa mari rainge ringori ziroll so rema-US dollars. Mukoma mari iyoyo yakarasika ndakaibata. So nekuda kwekuti ndainge ndichitya kubirwa mari iyi ndakabva ndati kumurume wangu imimi chitsvakai pekuti munge muchiiviga. Then murume akabva ati inini vanotonyanya kusecha, inini munhurume, imimi chiisai mubra. Mukoma nashi ndakatora tishu rangu ndokubva ndaputira chibhanduru chema-US dollars ndikabva ndati pfe muzamu rangu ndokubva tazopinda mubhazi. Ende painge pasina kana pressure because it was not during holiday season. Kwainge kusina kana pressure kumabhazi. Takatozvipindira zvedu mubhazi redu zvakanaka. Bhazi rikatanga kufamba
so bhazi rakati rava kufamba murume akabva ati mari yaya muchiri nayo because yainge iri mari yakawanda tainge tatova nemaplans edu ndokubva ndatobata ndikati ndinayo. Then murume akabva ati buritsa tiiverenge. Then ndakabva ndazotora mari yaya ndakangoti ndichingoiburitsa mubhra rangu mukoma nditori pakati pekusudzunura matissues aya ndakabva ndatoona kutoti mari yaya yakangonyangarika kudai ndikatongosara ndakabata chibhanduru chematishu. Kana murume wangu zvose izvi akazviona takangoti tichingosvika kumba ndokubva ndatonoudza vana muchembere kuti mwana uko kuHarare uko kune munhu wake waari kudanana naye, saka isusu vanga vatituma kunoku kuti tinge tichiuya kuzogadzirira because vari kufanira kuti vange vachiuya kuzonyayira so that imi munge muchizoziva kuti mwana uko haachaite zvechikoro, iye afunga kuti ange achigara nemurume wake. But mama, izvi ndo zvaiitika. Nayewo murume wangu ainge achitsinhira nekusaidi. Takangoti tataura zvose izvi vana mukoma vakabva vati tadii tambofamba otherwise tinokwanisa kuzopiwa chokwadi komanashi. Saka vana mukoma vakabva vazoti handei timbonobvunzira kuti chii chiri kuitika, chii chiri kutora nzvimbo. Takatanga taenda pane vamwe madzimai ivavo mukoma vakangotora mbiya yavo so ndokubva vakabva vauya apo pandainge ndakapfugama ndokubva vatanga zvavo kuseka vakati inwai mvura iyi. Mukoma ndakangonwa mvura yaya then inini ndakabva ndatoita like munhu ainge atova possessed but ndakazoti ndakwanisa manje kumuka. Ndakabva ndazoona kuti ndainge ndakazara madhaga ndikati ko chii changa chichiitika. Hanzi ndainge ndichitaura zvose ndichitaura kuti inini ndiri nyoka ndakatorwa kuMozambique ende nyoka iyi inyoka yabamunini yainge ichitaura iri mandiri. Kupiwa kwandainge ndakaitwa mari nabamunini, hanzi bamunini vainge vakatoona kutoti inini pane zviri pandiri, saka ivo vainge vachida kuti vange vachinditsimbirira kuitira kuti usiku paya pandinenge ndakarara kana Mwari vakada kundiratidza chinhu inini ndisakwanisa kuzvigamuchira because nyoka yaya pane zvayaida kutora pandiri but yaishaya mukana. Yaingoramba ichipinda murumu matainge takarara muyamya ichishaya mukana, saka yakazongoramba ichingoataka murume wangu ichingomuataka. Hanzi ndaizvongonyoka senyoka sezvinoita nyoka. Hanzi ndainge ndakabatanidza makumbo angu awa, ndakabatanidza maoko angu ndichizvongonyoka. Mukomanashi, mishonga iriko kunze uko. Ndakatoratidzwa muhwezva, ndakagadzira muhwezva mukoma, munhu anorarama kugadzira muhwezva kuita kunge pano painge pafamba nyoka. Ndakabva ndazopiwa umwe munamato wandainge ndakanzi ndaifanira kuti ndinge ndichizougezesa for 3 days. Takati taudzwa zvinhu izvi then vamwe vana bhudhi vangu manje avo vanofarirawo zvechivanhu vakabva vati ngatimboendai timbonobvunzawo kuchibhoyi timbonoona kuti kuchivanhu kunonzi kudii. Takangoti tichinosvika mudare muyamya takabva tanzi tainge tichifanira kuti tinge tichigeza nechifumuro mhuri yose, but patinenge tichigeza takanzi tinge tichingodana zita remunin'ina wangu uyo watainge tasiya kumba kwemukomana wake kuHarare. Saka ndaiti ndichigeza ndichitaura zita rake kuti Mwari ngaakuvhure maziso ako, Mwari nevadzimu ngavakuvhure maziso ako wega ukwanise kuzvionera. Mukoma takangoti tichingonopedza kugeza neminamato zvekare nechifumuro chiya mwanasikana zvake achisvika pamba achichema kutoti ko chii chaitika. Iye akabva angoti boyfriend yake akabuda achiti pane munhu ainge achimukwereta mari iyo yavaifanira kuti vange vachizoshandisa. Imwe yacho yainge yatogara iri mumba but aida kuwedzera, saka paakabuda then uyu akangosara zvake akagara mumba. But pane chimwe chinhu chakazongomuti enda unovhura motikari. Painge paine imwe motikari yaakati iyoyo motikari yaisashandiswa but on that day ndo yaainge audzwa kuti ndo yavaifanira kuti vange vachishandisa kuuya kumusha. Yainge iri Toyota Fortuner yakaita kunge brown so but not brown, yaingova nekamwe kakala so kakaita kunge brown. Fortuner iyoyo mukomanashi yaiva no number plates no what, nesuwo takatongoiona yakatongopakawo mugaraji. Hanzi chinhu chiya chikangomuti enda unovhura motikari. Saka paakaenda mugaraji muya
hanzi akazama kuvhura motikari yaya ikabva yaramba kuvhurika. Akabva ati rekedzai ndiende ndinotora makii emotikari iyi, but akangoti achingonopinda mumba ndokubva anzwa kuti pip pip, kureva kuti motikari iyi yainge yazviunlocka. Ndokubva adzokera. Akati achingonodzokera mugaraji akabva aona kuti bonnet rainge ravhurika kuya kunogara engine. Akabva aona kuti mainge musina engine, but maiva nerimwe zinyoka rainge richitobudamo imomo munogara engine, ndimo mainge muchibuda rimwe zinyoka rainge rakaita zishato zeanaconda. Nina wangu uyo mukoma paakaona zvose izvi akangobudamo achimhanya. Hapana kana chaakatora, ainge asina kana bhutsu mukoma. Iye anototi bhutsu akazotoita dzekutokumbirawo kubva kune shamwari yake. Shamwari yacho ndiyo yakazotomupa mari yekuti ange achikwira bhazi rekudzoka kumusha kana foni yake yakangosara ikoko mukoma. Saka vanhu vanofanira kuti vange vachingwarira. It is easy kuti munge muchingozviudza kuti Mwari vakublessai. Like inini nemurume wangu takatombosvikawo pakutorumbidza Mwari tichiti pamunini ava ndo vachatotiburitsawo munhamo. Ndichitonamata kuti pamunini ava Mwari itaiwo kuti vange vachiona murume wangu, because handidi kuramba ndichingotambura Mwari. But zvimwe kuda murume wangu nayewo ainge achazoguma achizova munhu akaromba. Hey vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Zvakangoma hazvo vedu we, hanzi munin'ina wangu akaputsa aroorwa nemunhu akatoromba 23 years old. Munhu akatobata mishonga inotyisa kudaro. Hanzi mune rimwe zifortuna instead of engine maiva neshato. Zvakaoma hazvo vedu we. Saka motikari iyi ichifamba zvoreva kuti shato iyi ndo inenge iri engine. Akomana ka, just pray for your kids. Pray for your kids kuitira kuti vazowana the right partners, vasazowira mumaoko evanhu vane moyo yakashata, vanhu vakabata mishonga.